munyika muno mari zvakawanda iri kutorwa vanhu vari kushandisa zvinhu zvokuti marituals izvozvo ndozvichaita kuti chero vakamutora vakamenisa kumadhiresa kwavo inini ndichanopinda kusvika ndaona musoro wamishi kuti wapfukirwa ainawo. toziva kuti chimuslim, this is metro, muslim haibvumidze vakadzi kuti vange vari panorigwako. chii chichaitika? ini ndozvandautaura kuti ini ndichaita lasipesana kubva mishanga muslim mishanda kumuslim jesus generations ndo cheche ngechipinda mishanga ngemuslim mazamu ari pamuslim iye kuna muslim anomwa doro, kuna muslim anoenda bhawa. Kana vachida kuti vanogara pakona samai vapfirwa ngavaureve wavo kwete kuti mwana wangu ndi wavo. Zvekuti tichangoona misha achitovigwa kusvika ivhu rekwese anonakidza pakona pavari kuchemera kadziva vari kuita tik havasamaindi step mother anonakidza kusarohwa vari kuita tik step mother totomupinda. Mwana wangu takapesana 2 years ago ndamuramba manje nhasi akuklema kuti mwana ndiwake pakuti kudii ende ati mwana kada kumbe pachimuslim kunaanda kubhawa musi wakafanga akapfeka ngazvibati ngazvonze mwana munyasha ngazvonze mwana munyasha saka ngavarambe vakatenderana nechitenderano chavakataura takataura pekutanga ndika ndo zvavaramba vakangotsigirana nazvo izvozvo nekuti vakazvitaura vakati isusu mwana wedu aidya poko aipinda bhawa aimwa doro saka izvozvo ngavataure kuti mwana wedu ngaavigwe tsika dzenyu vechivanhu zvaaita ngavarambe vanazvo izvozvo ngavasachinje zvangavatanga pekutanga ingavakauya vanhu vakati neredu 10 years isusu takungotera kumashure kwenyu nekuti imimi ndimakarera mwana nhasi vachinja bidigo mari yachona vakatotambidza inini 10 years ndakaendesa kuna natezvara mashoni vakati aiwa zvinenge zvanetsa zvese munotionawo atezvara vachona vari kwasvika izvezvi tikavapa mari yavo choto chedu chekutanga ndo vakatanga kutibatidzira tichiwirana mune zvakanaka nhasi zvaipei plus misha vana mubvira kamuchengeti kana takutora pafea misha akatengesa mafiridzi mukambo misha akatengesa doro mukambo mai vake vakamupfekedza anga ari kupi anoziva cheti mwana wake right pa 15 years yona ndaiziva kuti chihure chachona chinomira sei chakamira sechuri angari mwana mudiki akatomuripa futi ndizvozvo andaimutuka mwana achidai first report yake kumidzi yakati hata akati hanzi ndi mwana wangu takapesana 2 years kwanje amurova vanditika ndo pakapesa kumona but now he's claiming kuti mwana ndi wake ada kumuviga pachimuslim asina zeti misha inwa kwandani ende muchipa akapebva ku aibva kumusi kadebva kubhawa muri chicha mikewe okay sekuru ake anzazia mai munendanisari comment chingoni mamuslim anotamba njere mamuslim anomwa dorere ndaitodhumana namisho wacho vari muba asi nhasi unova kutaura zvokuti muda mumuviga vachimuslim ndavangoti nyaro tambova nyaro nguva yareba ndavachingotiremekedzwa mukadzi wavo ari kupopotera mwana chida kunzwisisawo kuti ane chidingo chipi pakunzi mai vamisho enge ari kuti zvadasheredzwa kubva kwatiri isusu ana mai vamisho anopiwa neswe iye akada murume handiti achiziva kuti ane mwana wake enge akamuchengeta muchengetero upi kozi mwana kana kumba kwababa vake kuwikendi anozvigezera anozviwachira hakusi kuchengeta mwana ivo hakusi kuchengeta mwana mafotos avari kuburisa kuti hanzi akamuchengeta bva ari mudiki mafotos ayakai they make no sense nekuti vaimutorera mafotos akatorwa ari pamapendwa izvezvi tikabva nemipanapa pavhuranda pane mafotos akabata munhu unoona kuti pamba paifidzi pacho pava kuramba kuti mishe wachena chicha misha ndiri mainini wake ndi munini wamama wake okay mishe akafunda chikoro chipi grade 1 this is the photo of it akudzana paifidzi ndepakadzidza akazenda ku vaenda paraitu ndevazoenda kukwadzana aigara nani kukuwadzana aigara namama vake achibva mama vake aigara kuwadzana achiita zvekuti wiki raari kuda kuenda kababa vake aiya misha umwana aida maparents ake ese handiti isusu hatisi kumboti misha wanga asina baba vake aida maparents ake ese but chatiri kuramba ndechekuti vakleme kuti ndakadhambira misho ndikazomuchengeta no misho aizvisarudzira kuti wiki rineri ndida kuenda
madhedhi vangu Achitomugara ikoko. obuda oenda Aigara ikoko kwa long. but vagara vachingomharasa vagara vachingomharasa vanonishuga mushi vari pei vagara vachingomharasa vakaoti vakauya vigona kumurovera madiro pavangoda obva oenda thats why haimbokona vakatara vega kuti ndane piresi ngatarai naye ndamurova vari kutaura zvekuti anzi akatiza murume vari kuti akatiza handiti vakataura akatiza murume anonzi Chinamhura ndozvavakataura vane list rachinamhura raakarora kunorakidza kuti ndimurume wamusha angarofiwa amuri kuona vari kuzvifumura vana hunhu babara tambo vanyararira tikavanyara nguva yakareba kati vana hunhu vari kuklema kuti hanzi choni akandonidhambira mwana Chaira vakambogara naChaira kupi kwavakadhambirwa tindobvunza way forward ndeipitika papanapa Chaira akatokora tinokumbira nizokupindira ipapo Chaira igogona vadhambirwa kuti hanzi aramba Chinamhura ndebaba vaChaira vakaona nguva vakwana